Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds all of you well. Well, the good news is that Mirira very soon is going to be fulfilled, and it's cast in stone that very, very soon, in a short space of time, we're going to be having a new president. That's cast in stone. And hapana chichaitika kuti zvinhu izvozvo zvigone kunochinjwa. Zvainakidza vana mavetera, Garwe, Muswere, Mukodza, Paradza, vachimba vachishora vice president Chiwenga, and he kept his calm. Mutsvangu achijoina achiita zvavo zvekunyepera kupengereka zvavanga vachiita. People like vanana Mabel Chinomona vachiridza band vachiaccusa vice president Chiwenga falsely, animurigona. But all that is going to come to pass. And vanhu ivavo vachasara vaine humble pie. Vachanyara vachashayawo pekupinda. Because these people were doing it for themselves. Vavachiita zvinhu izvi kuti varambe vachidya while the masses are suffering. Look at the life iri kurarama mavhenda mune maticha vanhu vakasopedza mateaching courses years back, but hapana chati chabuda, havasi kudaidzwa. Aringoallocatwa teaching slot izvizvi vanhu vari kubvisa mari neuori kuti vakwanise, but it's not everyone who can afford to pay a bribe. So mavhenda umu mune maaccountant, mune maticha, mune manurse, and a whole lot of other people. So that's what we are saying. All right, vakutiraiwo zveraramira and moabvisa munhu mavanenge vachishanda kuti variritire mhuri dzavo, mune chemberi dzirimo. And honestly, the question we need to ask ourselves is, kusvika rini tichiti wese ari kuda kuita zvinhu by the book zviri straight kuti ariritire mhuri yake, munhu iyeye anorwiswa? And they've been busy sending people here in South Africa vachichichidzira vanhu, siyai zvamuri kuita, you are trying to stay up a revolution. What we want as a country is a better Zimbabwe for everyone. Whether wakadzidza, whether hauna kudzidza, we need opportunities for our people. We can't have a country whereby our people are flooding the UK, are flooding the United States, are flooding South Africa, looking for better opportunities when we've got more than 60 minerals that if distributed equally, everyone in Zimbabwe can live a happy life. Everyone in Zimbabwe can live a better life. So time is up. Time is up. Emerson Dambudzo Mnangagwa is going, whether he likes it or not. He had a good 8 years to fix that, and he didn't utilize that power. And the Bible says time and chance happen to them all. If you utilize it wisely, you'll be remembered for the right things. If you do it wrongly, you use it for all the wrong things. Unozobva pachigaro sembwa uchivengwa nemunhu wese, mazuva ako aunenge watungamira uchitukwa zvisingaiti because unenge warwadzisa vanhu. So basically people are not happy. Tine vanhu vari kuchichidzira vanhu vachiti mukangopinda murodhi muSouth 31 March muri kusangana nazvo, hakuna munhu ari kuzorova munhu wakomana. Chinhu ichi chakarukwa. That's why it took a lot of time. Ndofunga kubva kuna January we've been planning for this thing, and chinhu ichi chaibva 31 March mwana wese. Chinhu chaita kuti tisvike kutambudzika by this time inyaya yekuti we've got people who try to make a change, who try to fight for Zimbabwe, but tiri kuita mweya wekuregererana. We had people like Patson Zamara akasvika pakushayika, vanhu tichimuregerera oita zvinhu arega, otosvika pakutokidnapwa, vanhu tichisiya zvakadaro, vanhu vacho votonongedzwa ndivana nhingi vachisiyiwa vakadaro. And we've lost a lot of people. And recently we lost one good brother, a journalist, ainzi Munyaka. Ndofunga makaona maurayirwa akaitwa. It's because these people are trying to push kuti iwewe neni tiwane Zimbabwe yakanaka. So we are saying enough is enough. On the 31st of March, kana vaine mbiri yekuuraya vanhu, toda tuone kuti vachatiuraya tiri vangani musi wa31 March. This is something that we need to do for Zimbabwe. This is something that we need to do for future generations, because we cannot keep on languishing in abject poverty whilst just a few people enjoy. Kuti pese panze pavhurwa mine pane mwana waMnangagwa, pese patorwa farm pane paine hama yaMnangagwa, ichizoita nyika here. Saka kana usiri hama yemunhu iyeye, worarama nei, woshanda kupi, woitei? Zvigananda they are stealing. They are not even worried about opening ma factories, ma industries, kuti vanhu vakwanise kuzvibatsira. So we are saying we've had enough of that. We cannot have a country that breeds drug abusers because of poverty, that breeds armed robbers because of poverty. So we are saying 31 March, mwana wese. Let's speak with one voice. No matter the level of intimidation, we are not scared. Chinhu ichi chakasimba wakomana, musachichidzirwa nzo, musapinde zvinozodai zvigozodai. Tozoona musi wa 31 March. I am telling you like this,
This is what I'm promising you. No, nothing is going to happen to anyone. Because munhu wese achanga akachengetedzwa muchashamisika wakomana. Mnangagwa is going, and we want a better life for everyone. A leader who considers every citizen kuti agone kurarama zvakanaka. A country where corruption is going to be shunned and justice is going to be served. Thank you so much.